Vateereri pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks. Pandiri kutanga kuverenga bhuku idzva rinonzi Muchadura rakanyorwa naVaEmmanuel F. Ribeiro. Chitsauko 1 Muromo wegejo. Nhaiwe Ranga, Ranganai iwe. Mbuya, Ranganai akadavira achibva amira akatarisana naambuya vake. Akanga akabata mutsi wake mumaoko. Akanga akurawo zvake zvakafanira zvekuti ndiye akanga oita mabasa pamba. Aiti kusunga mombe, ndiye aiva murimi weminda nemutemi wehuni. Aiva dangwe raFungai nevanji wavaMashiri. Mombe muchasunga rinhiko zuva zvarakwira kudai? Potsekai aendepi muchisunga mombe muende kumunda? VaMandirunga mbuya vaRanganai, amai vababa vake, vakanga vakamira vakabata muchiuno vachipopotera muzukuru wavo kuti akanga anonoka kuenda kumunda. Gejo harina muromo mbuya. Ko waendepi? Gejo ratakarimisa musi uno uno uyu ndiro rinonzi harina muromo. Nhasi kumunda kwangu koswera zvako nhai. VaMandirunga vakanga vopopota chaizvo vofunga nzungu dzavo dzavakanga vagadzirira kuti vaende nadzo kundokavira musi iwoyo. Vakambomira kashoma kuti vambotura mafemo somunhu akanga ava mukuru. Ranganai haana kuvapindura, akaramba zvake akavatarisa chete. Zvino zvamati mombe musango supfu, nzungu dzangu dzongoswera zvadzo, imi moswera makati pwasha. Hazvimboitiki izvozvo. Muromo webadza iwoyo unototi uwanikwe mugozoenda kumunda. Mwana haana kuziva kuti anoutsvaga kupi. Zvokupenga nokupopota kwaambuya vake akanga azvizivira nokuti kwaiva kugara kwavo. Akati zvake nechemumwoyo, zvaambuya zvingatevedzerwe here? Akatanga kunyemwerera. Mbuya kuzviona vakati vapenga. Ukagoti nyinu nyinu kupwerutsa miromo, unoti ndiri kuseka zvandiri pano? Unoti ndiri wezera rako nhai? Ranganai akabva atendeuka zvake zvinyoronyoro oenda kumba kwaamai vake. Dzimba dzavo dzakanga dziri pedyo nepedyo. Baba nomwana vakanga vakavakira pamwe. VaMandirunga vakaenda kumba kwavo vachingopopota. Munhu aivaona aifunga kuti hameno zvaita chembere iyi. Asi vomumusha umu vakanga voziva kupenga kwavo kana vachinge vatanga hasha dzavo. Vaidya moto, kana nomurume haaimboti pwee. Ko, muromo uyu wakabiwasu kana kuti wakatyoka? Muromo webadza wakatengwa musi uno ndiwo unonzi wakarasika. Zvakamboonekwa nani izvozvo, asi kuda wakatorwa naTavengwa. Tavengwa aiva mwana wavo wechitatu akanga avakirawo nechemhiri kworwizi. VaMandirunga vakabva vafunga zvokutuma mwana kuna Tavengwa kuti andonzwa. Vakadana Ranganai ndokubva vamutuma kuti andobvunza. Zvino kana wakatorwa mhiri uko kune mukadzi uye anopenga zvakadaro ndingauwane. Iye mwana wanguwo kunotatapurana nezvigere zvazvo kunokwandira achakusvika. Nhamo yemwana waMashiri achikubvumidzwa nani? Godo rakamubaya nemutoo wakashata kwazvo. Vakazosara zvavo kutaura mazwi aya Ranganai katopedza pasi kumhanyira kwababa mudiki vake. Vakapinda mumba vachipupira kwazvo kundoudza murume nezvekushaikwa kwemuromo. Vakasvika vachifemereka pamusoro kwazvo sekunonzi pane chinhu chikuru changa chaitika. Izvi hazvina kushamisa VaMashiri. Vakabva vaziva kuti pane kanhu karipo kari mupfungwa dzavo. Kunoti kumurume, Mundinzwirewo baba vaFungai, kwanzi gejo harina muromo. Murume wavo akaramba achingogogodza zvake semunhu akanga asina hanya nazvo. Pakazoudzwa murume kuti badza rakanga risina muromo ndipo paakazopindura. Ringagoita muromo sei? Iwe hauzive kuti Tavengwa akauya pano musi weChishanu kuzotora muromo webadza achiti wake hauchanyatsobaya. Wakanganwasu. VaMandirunga vakashaya zvokuita nehasha vakatanga kugwedebudza hari nendiro zvakanga zviri pamberi pavo. Vakatangazve kupopota. Ndogara kumunda nhasi zvekare. Dzungu dzangu dzoorera mumba. Ndichiti wakatorwa nani? Ranganai wandatuma akasauya nawo. Ndinoti ndiende ini mbune anondiona nhasi. Izvi zvakashamisa VaMashiri. Vakabva vakanda muururo wavo muchoto ndokutarisa mukadzi neziso raiti, Unopenga here? Nokushama kukuru kwekuti munhu musvinu-svinu akadai aishatirirwa mwana wake zvakadaro. Idzo nzungu dzaunotaura dzikasadyarwa nhasi dzodyarwa mumwe musi pane mutsauko here? Mukadzi mukuru chii chinokupa kutaura kwakashata kudaro? Kana iye mutorwa ndiye angaite zvinonyadzisa kudaro? Wava kuda kupamhidza zviya pakare. Kusiri kunzwawo kwaTavengwa, mwana wepi unoudzwa asinganzwi, kudoraira, kudotuka, kudoramwira, gotsi mbambanda. Hoyo, nhasi abva pano, anovakira mhiri uko kwerwizi osiya vake. Apa vakatangazve kugwedebudza midziyo yavo mberi kwemba. Hongu ndinopopota, ko haazi mwana wangu here? Mwana haangazungairi zvakadaro, ko kamukadzi kake kakamudyisa chii chaizvo? VaMashiri vakabva vashaya zvokutaura. Vakazobvunza voti, Iye Tavengwa zvaanoita mwana wavaridzi zvishoma here? Tavengwa anorova mukadzi zvisina nemwero wose. Akatanga kurova mukadzi anozoregera atoti rapata. Iwe napamuromo pako uchibatsirawo norumwe rutivi. Kana musingamude hamumurega akaenda kumusha kwake. Ko chiitai ka mugodya nyama vanhu vepi vasinganyari? Usafurire mwana kupandukira mukadzi. Mwana haakusvidzirwi kuita chinhu chakashata chakadaro. Tavengwa haazi munhu wokuudza chinhu. Mangwana inofuma yaberekana newe. VaMandirunga vakanga vakabata mukombe wemvura ukagoturikwa kumadziro vopakira fodya mumhino zvino. Ko zvikasairirwa zvinei? Tibvireipo, ndiye ava mukadzi chete muruwa muno. Kuzvikanda gupuro zvinei zvikaenda kumusha kwazvo? Handidi mwana anonetswa ini. Vachitaura kudaro vakabva vati hotsi, fodya yakanga yapinda zvino mumusoro mavo. Vachingunokutaura kudaro, Ranganai akanga atumwa kwaTavengwa akabva asvika pakarepo. Akavataurira kuti muromo wegejo wakanga wadzoswa musi wakarewo vangopedza kurima. VaMandirunga pavakanzwa izvi vakabva vapenga. Vakapaumba. Ah! Vagoteta, vagozvizuvhura kwazvo semunhu uya ari kusakura. Vakabva vati barabada kusimuka, kachira kavo mone ndokuti panze kwiti. Ndotononyatsomubvunza ini, akasanyatsotaura nhasi anondiona naamai vangu vaChiruvi. VaMashiri vakanyatsobvunza kuti vakanga vopengasu asi hapana akavadavira. Vakadzokazve mumba makare ndokugwedebudza zvihari zvakanga zviri pamoto ndokutora mazimvura ndokudira muhari yaiva nemuboora ikasiiwa yazara kuti paku sekunge maibikwa nyama yakaoma. Ko wadzokerei? Chibuda muno urege kuzondisembura nezvisina namaturo kose. Mukadzi mukuru unoshereketa semwana mudiki. Ipapo vakabva vamudenha. Ndikasarima pano pamusha mungapagare, ndorega kurima minda yangu ndichiti kuna ani? Mwana waMarwira. Pasineni vana vako vangadai vachipona nenzara. Iko kamuroora kenyu kamunonyinda nako kanouya here kuzokurimirai? VaMashiri vakabva vashaya nechekutaura, vakabva vangonyarara zvavo. Chinguri chakakabva pano kakambouya kuzonditsvagira svinga rehuni? Kakambouya here kuzondicherera mvura? Kangandiomere kudaro sokunonzi ndanga ndichinodya kumba kwako? Handidyi chemunhu ini, ndinozvirimira namaoko angu aya. Pakarepo VaMashiri ndokusimuka kuti vabude panze, asi vakamira pamusuo ndokuti, Kuri kushusha kwako saka uchitizwa navaroora. Haugoniwo here kugara navana zvakanaka? Ungasweropopotedzana nepwere, hauone here kuti wakura? Uchadzokera paupwere iyewe. VaMashiri vakabva vabuda zvavo panze. Vakabuda vachichema-chema nomuviri wavo wakanga uchivarwadza somunhu akanga akura. Shaya dzakanga dzaputana dzapinda mukati, maziso akanga ava kure chose. Vakanga voita zvokutsinzinyira kwazvo kana votarisa. Vaiva nechiso chipamhi nechirebvu chakanoita kusveverera kumuromo. Mazino akanga akakohomoka ose, angosara mashomanana echishongo. Vaive nemhino yavo refu, huru yakadzoka yoita mikwava miviri inobva pamutandamhino ichidzika pasi. Muviri wakanga woratidza kuchembera, asi simba takanga tichiinaro. Paujaya hwavo vaiva rume chairo raityisa. Zvavakabuda mumba, vakaenda zvavo seri kwehozi vakatarisa zibwe ziguru raiva munyasi momusha. Zvakabuda murume panze, VaMandirunga vakasara vachisunga zidhuku ravo zidema dema ndokutevera murume. Imi, ndava kuenda ini, mugotaurira vana kuti vagare nemombe dziri padyo. Vakafamba-famba nechivanze semunhu anenge arasa chinhu. VaMandirunga vaive mukadzi mupfupi, mudodo zvakafanira, nezvinzeve zvainge zvakafanirawo musoro wazvo. Vaiva namazino akatarangana, akadzoka otanhukira kunze, dzokono otakurawo miromo zvoenda kumwe. Kupfumbira muroro zvaibva zvavatambudza chose. Pakudya ndipo paiva nebasa hombe. Waiona miromo yati paku kuzara netsengwa tsengwa dzesadza. Mhanza namatama zvakanga zvakanyerenyedzwa zvakarukwa nenyora. Dzaiva nyora nhema dzakasvipa kuti svii. Zvino dzakadzoka dzonorukwa pachiso, chishava chakazhwaranuka ndokuita semunhu uya ane zvisasa. Vakanga vari vadiki zvishoma kuna VaMashiri. Ndaenda, vakadaidzirazve vava kunze kwomusha. Havo, vakabva vati muchitondonyengo. Vaiti vakamhanya, vofamba, vomhanyazve. Vakati vapedza chitondo, vakadzika mukarwizi kakanga kaine machakwi mumahombekombe. Vakati vabira, vakatanga kunzunzitira kumhanya. Dzimba dzaTavengwa mwana wavo dzakanga dzati yaka kubuda. Vakafamba vachipopota nenzira yose. Kuwana kavanzwa vachipopota akangotiwo mheno chakavagara. Mai vaMuchadura, muroora waVaMandirunga, vakanga vachisuka ndiro dzavo vari panze mangwanani iwaya. Zvavaishanda kudai vakanga vachiimba zvavo rwiyo rwavo vachiti, Vamwene vangu godo vanaro, mari yanga, mari yanga, mari yanga. Ndati ndiende kuhuni kwanzi tutsotso, ndati ndiende kumvura kwanzi mabvondwe. Ndati ndibike sadza kwanzi imbwezhu, ndati ndikuye kwanzi mamhazhu, ndati ndiseke kwanzi inzenza, ndati ndizorore kwanzi itsimbe, ndati ndifambe kwanzi imhandu, ndati ndidzurure kwanzi wasiya ndove, ndati ndikweshe hari kwa Amuka seiko muroora wangu Muchadura? VaRunesu, avo vakanga vakavakidzana naTavengwa, Vakashevedzera vachipinda mumusha. Mamuka seiko ambuya? Aiwa achirere zvake muroora wenyu. Nhasi arara achikosora, muviri uchipisa, haana kumborara zvakanaka nhasi. Ko zvino zvarwara anoti tinobikirwa naniko isu chembere zvatisisagoni kushanda. Ipapo havana kuzogona kuramba vachikurukura zvakawanda nokuti vaMandirunga vakabva vasvikawo. VaRunesu vakakwazisa vachiti, Titambire vasahwira vangu, mandivigireiko? VaRunesu vakakwazisa vaMandirunga vachiratidza mufaro mukuru kwazvo. VaMandirunga havana kuvadavira. Asi matopesana nemwana nhai amai, mafambire nekune dova kudai. Makumbo enyu haazokurwadzai here? Amai vaMuchadura vakabvunza. Kwete, mwana ndamuona zvangu asvika kare. Vakadavira nezwi rakanga richiratidza kuti vakanga vakatsamwa. Izvi vaizviitira maune kuti muroora wavo aone kuti vakanga vakagumburika. Vamuka sei baba navana? Mai vaMuchadura vakapupura kubvunza pakare. Variko, vangaendepi? VaMandirunga vakapindura vakatarisa rutivi. Vamuka zvavo. Mamukawo zvenyu imi vashandi. Makumbo anogonza arege kurwadza, kusoro chikinya kwandinoita kushoma. Ndizvo zvandiri kureva ka amai. Hongu, ndati ndiuye ndoga muridzi kuti ndizonyatsonzwa. Ndati zvimwe pwere hadzinganyatsogoni kutaura. Muromo mukuru wakadaro unonzi warashika. Unganyure pai? Ndadotsvaka ndatambura ndashaya. Vana vadopatarikawo vatsvaka vaushaya. Ndabva ndazvishairwa pazvo. Muromo wakatorwa nababa mukuru Fungai. Endai munonyatsobvunza. Muromo wakauya nababa vaMuchadura musi wakarewo. Hauna kumbogara kuno. Amai vaMuchadura vakapindura vamwene vavo vachizunza maoko avo akanga achiti nyakata nemvura. Zvawati hauna kumboona kubva ndochidzokera zvangu. Amai, handina kuti handina kumboona. Ndati ini muromo wakadzorerwa nababa vaMuchadura kwenyu kwakare. Zvakanaka, ndozouya varidzi vomusha vadzoka. Ko, ivo varipi? Haiwa, ko zvino ndoziva kuti ndobata zvipi. Nhaka, tinorarama. Nzungu dzangu dzichatoorera zvadzo mumba. Bindu racho ndinoririma sei? Haiwa, yakauya yokuroorerwa iyi. Chisara zvako ndava kuenda. Mugombosara muchitsvaka. Vakatendeuka ndokutanga kufamba vachidzokera kumba kwavo. Chiendai munonyatsotsvaka, bvunzai baba mukuru Fungai. Mai Muchadura vakashevedzera. Nhai amai, ko moenda musina kuona mwana? Pavaishevedzera kudai, Muchadura chakanga chirere mumba, chakabuda chichipunyaira nehope, chakanga chichisvokotora maziso acho akanga akadzururwa namaranga. Ndogomuona ndadzoka, ndombonobvunza. Havana kuzomira, vakabva vangoti radanu tundu chikara chonhenhedza sechiri kundotanda mombe mumunda. VaRunesu name vaMuchadura vakasara vakangoti kanha nazvo vaoma mate mukanwa. Pokupedzisira VaRunesu vakati bu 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 kuuchira ndokubata muromo wavo vapererwa. Vatyorwa mapfupa nazvo. Pava paya vakazoti zvavo kwee kwee kuseka. Nhasi twava mandirunga twunenge twakakwidza. Nhasi kunenge kune rukute. Mwedzi mutete mwanangu. Aiwa, chakagarawo papa chakakomba. Iyewe wakatosimba moyo, dai vari vamwe vangadai vakapatiza kare kare. Ambuya, Kuroorwa uku kunotionesa zvakakomba. Chikuriro changu handina kumboitirwa manana akakomba kudai. Handina kumbozvifunga kuti ndingazogara upenyu hwekufumononotwa nokugaronjekuriswa nezvisina maturo. Mazuva okutanga ndakambotambura ndichiti ko vamwene vangu vanondifungirei? Ndakadzimara ndikatindivara ndodzoserawo asi zvino handisisina hanya nazvo. Ndava kungoti chauya chauya munhu pana zvaungaite nengoma ine muririro wayo. Mhandakadzi ihonzauranda, vaRunesu vakavagama. Zvinonzi ndawana mutevedzani wekugarokarira. Hapana anozviziva kuti muroora auya pamba auya kuzotanga musha wake. Unoona musha wake uri mupenyu. VaRunesu vakati pfumvuma pasi, makumbo avo orwadza. Mwanangu, gara zvako nomurume wako. Zvawave woga zvanaka, wombowana kamupata kokufemera. Ukatevedzera vaMandirunga waparara. Ambuya, zvinozodya mwoyo. Dai ndaive mumwe ndingadai ndakapatiza kare kare kana kuti ndakatomboita rutsimba navo. Zvino hazvifanire, zvinofumura. Fungai waainaye handiti ndewechitatu? Vaviri vakapatiza, vakaenda navana vavo. Vakati zvatikurira, jira rako iguru rakurisa, takona kurifuka. Iye nhasi unoswera wazara nyika. Madzimwene tinonetsa mwanangu, hatina mugoni. Nyatsogara zvako. Hombarume haaiti shura nesango, chivi chinodya mwene wacho mwanangu. Vangu vazonyanya ambuya. Ndichiri mutsva ndaiti ndomukirawo kutsvaira pachivanze achiri mangwanani. Ndoona vobatawo mutsvairo vopesukavo vave nerumwe rutivi. Ndinoisa muriwo pachoto votseketedzawo kavo naparutivi kwanzi muriwo ungataire. Ambuya zvaizondisvota. Mwanangu, musha wavarume wako une chakaugara. Unoona Mandurunga uyu, vamwene vako. Anoenda kunhimbe dzevamwe. Anofambidzanawo here nevamwe? Asi kurufuka, hongu, uko tinomuona. Munhu ari muruwa rukuru rwakadai hausungirwe kudaro. Muswere ndokungosoroti fetya tifetya sejerandonga. Zvinonzi aende tigosara togarika. Matadya tadya urindo ndohwomudenga mwanangu, inga ndiwe wandanzwa uchiimba pandasvika. Unoti vakaimba kuti vamwene vangu godo vanaro, vakapotsa here? Kwete mwanangu, hongu hazvo ambuya. Rumbo tinoimba asi izvi zvazonyanya. Munhu regawoka kureva vokwako novokunze. Ini vamwene vangu zvazondikandisa mapfumo pasi. VaRunesu vakazobva voenda zvavo kumba kwavo. VaMandirunga vakawana Tavengwa avako kumba kwavo. Tavengwa, baba vaMuchadura, ndiye akazowana muromo wegejo uri kumba kwaFungai mukoma wake. Akazodzokera kumba kwake ava masikati, akawana mai vaMuchadura vachipakura sadza. Titambire! Mai vaMuchadura vakanga vasumuka votambira chisaga chenzungu chakanga chasunungurwa pakeriya nomurume wavo opinda nacho mumba. Muchadura akabva atanga kuchema. Muchadura, wochemeizve baba vasvika? Hausumuke ukatambira baba. Muchadura anochemeiko uyu? Baba vake vakadavira vachitambidza chisaga kuna amai vaMuchadura. ZvaMuchadura mungazvitevedzere. Akanga atanga kuchema hapana angamunyaradze. Sadza raibva unochemei? Amai vaMuchadura vakapfuurira ndokusvikogadzika chisaga chiya mberi kurukuwa. Mazuva ano vanhu vakadhura kwazvo. Vanditi mashereni manomwe pachihomwe ichi. Ndangozvitendera kuti hapana zvatingaite. Vakanga vagara pasi vachiti zunye pachigaro, vovindura maziso matsvuku anenge nyimo dzakakangwa. Vakati vakadaro tunguzuzu vakabata mudende wavo wedzoro. Utsi mumba hwakanga hwatoputika. Vakapuruzira mazitama avo akakwasharara akasviba kuti ndo, akapamhidzirwa nemazindebvu akanga akangoti bviririnyi. Vakazoti pava paya, mai vomwana, mangwana tichafumira kwaMudimu kwandinoda kundorimira hari yangu. Aikazve baba Muchadura, minda yorara ndichindondeya nenyika. Iro doro ramusingaguti rakaita seiko? Nzungu idzi dzauya dzinokavirwa nani? Dzorera muno mumba here? Hapana rimwe zuva ratingagone kuenda. Mangwana ndiro zuva chete riripo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.